iripoira pachiti fuck you hana hana kupare kuda ere pe fuck you kama social media pe Facebook amuna hamuna kupare kuda pe fuck you iri baba kupe fuck you apa anga uchima anga kuridza mira ndipoira apa anga uchi anga kuridza mira ka I want my revenge, get away. I want my revenge, guys. I want my revenge. Wano chemari ni kwa tina shoku na hivyo duwe. Yiru kudu iku yere na rini msumu. Kwa zi kwa Amerika ini game hot. Na kuenda kwa haita huko. Ana buisa kana doti. Na kupera kwa haita huko. Iku Amerika ini game hot. Aru kuchemari ni kwa. Takamira msozi yake. Because when we know when she has cried, she moves on and she finds another. Is she gonna buy? She go buy my shoes. Ush, ka auto fa ferisa. So we go chuko wa pinda pa ma tekeza na marini. Efeke ma ni wadi. Kuto shika ufe. Stand it so. Otherwise, without that, you are a host. Like you go farm pa ma uchitende. That tuka. Mzaka na tuma mukui ni shimbo mina mu kutuka. Ma fix ndi ya kuchema kwa. Unda revenge eh. Kana zizozo, akanti mwakapiwa mari kuti aende ku UK na ifirisisa, ona kupata rwere. This guy used me. Guy, you know. Muri akadzi mimi. Muri akadzi. Mimi vanhu. Ndiri mukadzi wefeki. Ndiri mukadzi wefeki. Ndiri mukadzi wefeki. Ndiri mukadzi wefeki. Never frame a man. Shut up, iwe. Ndiri mukadzi wefeki. Zizo, yeah. You me, ah. I don't care whether they kill or not. Akashandis, watakona chifika mare, you know. Vanhu vanenge vakamira zvese izvozvo, ndine urombo, ndinomboita ndichimbobuda, ndichimbofamba. But you know where we are standing, you know how it is, and now you now know I have made a public statement. Kuti hakuna muchato wakachatwa. Marecords ekuAmerica arikutotarisa achitori kuto Felicitas haamo marecords ekuAmerica because agara ikoko. Ari marecords ekuAmerica ndi Tinashe. Vari Google search vakutoona Tinashe is still single. Ndopo pari kungoti kachikamadza ipapo. Vagari vemuAmerica vari ku Google Tinashe vari kutoona pari single. Single. Hapana mchato wakaiti. Chaashe nguru ushi ma. Sikungu tu wangu wanosu kuita ma Amerika sizu asinga di kushanda. One month ise wakaita kwa mendenwa. Hii examu na isi kwa Jehova. Ha, ndo pita, tunungu na examu. One month kwa Amerika. How di kushanda? Wakashingi tu kwa mbame munu. Chichiru kunakidza kamuchipfekedza nemagaudi zvekuti chichifeka nhumbu. Tichikona uchitoka tu uchisvipa uchidi. Time ichifamba. Vana vako vakamirira kuti mama iwe uchingovhiringika. Abiya vako vana madam bosi vakadzi sewe. Ngatatirisha saazi mukadzi murume alright. I get you. Vakadzi sewe. Vana madam bosi vachiwina Maglobe Awards. Vakadzi sewe ane following iri almost like you apato mukadzi wemunhu registered kuna ngoni munetsiwa doctor siana kwacho apana kuvenga ma facts yeah we compare with what we see.